pasina vana chiremba vana vangu hapana zvinogadzirisika nekuti chiremba anenge akadzidza like radio therapy kana kuti shuga kana kuti kumoyo vanhu ivavo vanenge vada chiremba ari specialised nezvazvo asi kune dzembo ndinonzi Mesi Mutanda ndinobva kuchirevesa dragi randinomwa ndodragi rokupedzisira remarwadzo mofin ndiri kumwa 4 kuti ndigone kutaura nemi kudai ndatomwa mofin 4 kungotaura nemi asi ndichitobvunda nemarwadzo kudai saka zvakaoma vana vangu dai mwari atibatsira nyika yedu yanaka zvinhu zvagadzikanawo zviite zvakanaka machiremba ashande ane mufaro achitibata semabatiro ataita nokuti dai ndisitorina utano dai machiremba anga asingandibati zvakanaka but pakatanga strike kubvunda kudai kurwadziwa vanhu inini kukenza vari kuti hanza havazvikwanisi kenza vari kuti havazvikwanisi kusi handizivi kuti vekuda havana kuita nezvazvo here kana kuti handinawo ruzivo nezvazvo vana vanhu saka nhasi mabva kuchiredzera ndiri kugara pano ndikunochengetwa nechipatara kubva ndakauya zvinoitika zvoti kana une kenza vanokutisa matesti uchitorwa masikani nenachiremba vacho vachiona kuti kenza yako yafamba zvakadii inodei vachiita mameetings avo nefriday yega yega vachipulana nezvako kuti vanokurapa sei ndokurapwa kunoitwa kenza haungosvika utopuwa paraset kaa zvinoda mapulani vanotogara vese magaini nevemapsychologist vachona ivapo vogara pasi voona kuti vokurapa sei saka zvinoda unenge ane ruzivo nazvo saka magara kwenguva yakareba se kubva pandakauya ini ndada kutotanga kurapwa last friday saka pandaanda kutanga kurapwa ndobva vana chinembo vatodi vatostrike ndobva tatonzi tatoperera ipapa achitobuda muwadi saka takagara zvamuvanuvapari ari kundichengeta asi kurapwa For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page, 263chat.